A Zimbabwean businessman Maxwell Mhlangeni was shot yesterday outside his company's premises in Windhoek, Mpumalanga, South Africa. Maxwell is currently in ICU fighting for his life after sustaining serious injuries. Muri yeZimbabwe kusangana kwa Twitter zvakare pa channel ino, channel yeZimwitness TV, yandinokupai ma-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ingobayawo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe ne-every update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Maxwell Mhlangeni ndiye the founder of Today's Destiny Logistics, uyo aidriver eFerrari ane video riri kutenderera pamasaisai esocial media, mota yake ine maburi emabara. Vanotaura vari kuti Maxwell aiva aine tsika yekusada kubhadhara vashandi, ndiyo yakazoita kuti ange achipfurwa nepfuti, ange achida kuurayiwa. Asi zvisinei, Mwari vakati hazvingabviri. Maxwell akapfurwa hake asi haana kunge achifa. Akatorwa iye akaendeswa muICU kuchipatara umo maari kurapwa ari. Kurwadza kwazvo, Maxwell akauya akapfurirwa pagedhi rekampani yake, apo paanopaka iwo matrucks ake ndipo paakapfurirwa. Muri yeZimbabwe ndinokumbirawo kuti musakanganwe kusubscribe, kulike pamwe nekushare. Ngatisanganei panyaya inotevera.